Katora mningina wemukadzi wano arugara naye wanoti mudzimai wake anga akarohwa goko akamubvisa goko kwaigara nemurume wake akamutora akauya akamupa mimba zvakare akamitisa mwana iye anova hasi kumuchengeta nanhasi akamisa kurufe kugara mwana ikakakarusva. Mushure maizvozvo takazoona mwana wedu musikana auya achiti pakweri chakuda kuzi mwana wokutanga weyasi wangu daa zvakanaka isati titaure napanasha tisi yaiti senyaya kuna namama kuna Aisha titinzwe kuti kupa vana vedu vese vaviri mimba kugosvikazve pakuzvisarudzira kutora mwana mucheche unomisa kufe kugosvikazve pakusarudzira kuti mwana uyu handichamudi mwana wokutanga hasi wangu. For these and more stories, tune in to Zim Newsbeat TV with Robert Tafumani.